kundipa phone. Mai munorowa. Kuro kunowerwa phone ndakuzoti uri kutaura nani ndipe kuno phone iyoyo. Inzwa chimotera unzwi. Ndipe kuno phone iyoyo. Ndisikuda zvo. Kode beba unozombotora kuti kubasa kwako rise wandasi. Mambenge mchite kunasi kana umbobatika pa phone kudo kufonerai kana kudera but mamuri online ku WhatsApp. Tashaya kuti ndawa asi makayeke mamuchitaura nani. Ndatombokufonerai ndikatombokuisirai message but ndachiona mungu chikuenda online muchibva muchienda online muchibva zviri kumbonyazofamba sei. Baby ndikutaura newe asausi kana umbonditeerera naiwe. Ina ndokunzwa wani. Baby ndati ndaichikufonera kubasa unobata phone ndaichikutextira unakanda kupindura matext angu the whole day izvezvi is like 7 o'clock uri kusvika izvezvi na 7 wasvika kumbe kwacha usikana kutaura newe ngori pa phone yako. What's going on with your phone? You know what? I just want to see you. Phone. Mboni po phone yako kuno. Zvaita kutangari. Baby ndipo phone yako. Kutangari. I just want to see kuti why ungosi kutaura neni izvezvi ndutaura newe ngoti wasana kupindura zvandikupindura. Hapana zvimbori mamu. Hapana muna chiri muchingondipa ndione. Chingondipa ndione phone yacho. Unoda kuona chiko mufoni. Ndati chingondipa phone ndione. Ndikutadza kunzwisa kuti sei usiri kundipindura kana kudera mafoni angu but uri online saka ndene akakosha mupenyu wako asiri nini ukuthi unenge uchaura naye pa phone kuva. Uzwana kupi kwizvo? Ndinoda kuziva chingondipa phone yako. Amira unzwe. You know what? Uzakana chivanacho chichitika idzwayo. Ukada kundidaro kusada kundiendera mberi. Wendaba ukuita secha chingondipa phone yako ndione phone yako ndene uri kumutaura naye wasingade kuti kana musina chiri muri kurambira ne phone yako. Kuva nhasi nini ka? Alichabati phone yako wachabati phone yangu. Azvizokuti handisi kubata phone yangu unobata ichero wapini unoziva chingonipa phone yako. Chingonipa phone takona zviri phone imomo ndozvakuda kutoona manje zviri phone imomo. Haungambozviri uchiramba kuti kundipa phone. Mai munorowa. Kuro kunowerwa phone ndakuzoti uri kutaura nani ndipe kuno phone iyoyo. Inzwa chimotera unzwi. Ndipe kuno phone iyoyo. Ndisikuda zvekutaura ndipe kuno phone baby ndipe phone. Chimotera unzwi. Ndipe phone. Chimotera unzwi. Anditi. Stera unzwi. Pane zvimwe zvinhu unoona uri kuputsa musha nazvo mahara. Ina uri fona haina chainacho iyi. Kana musina uri kundinyimirei fona ndichiputsira musha nacho chipa pasi panyimbe kuti ungondipa phone noona kuti wautaura naye ndiani. Hausi uchatoteerera. Handisi kunditeerera baba ndisiri kuteerera inda ndichingonipa phone yako ndakuona kuti phone yako kune ichi ndikutaura nani. Ndakuudza kuti final decision ndekuti iwe bata gara nefoni yangu ndogara nefoni yangu. Saka iwe uchabata phone yako. Asi ini yako ndo yangu akubate fine but yako phone ndo yangu kutozobata. Ndipo kuno phone yo ndisuka zvekutaura newe. Ndikamakani. Usaita simba reguru weka unogona kuguguka. Ayo. Ndikuno phone. Ndakuudza kuti ndozvinogona kukuroesesa. Wabeta ndibude mumamadiwa ndodzoka mumatime time.